some boy always wants to say, I'm a phone call away from Trump. Can he phone Trump today and tell him that stop killing Africans in America? Can he? Let him do it for us. So that we know we've got a big brother here who can tell Trump to be morally correct. That's it. Okay. All right. Zvatiri kutaura ndezvekuti isusu tine kushungurudzwa kuzhinji neunhu hweamerica. Tikatarisa vanhu vari muamerica nhasi tinoona kuti vachena vakawanda kudarika vatema, asi ukatarisa vanhu vanofa, kunyanya vanofa mumaoko emapurisa kana kuti mune vemutemo, unoona kuti vanhu vatema vakawanda ndo vari kufa. In fact kwete vakawanda, vatema vega ndo vari kufa, vachena vasingafi. Izvi kana wakazvitarisa manje hauzvitangiri ipapa, unotangira panyaya yavakatipinza paunhapwa iya inonzi slave trade. Tose tinoziva kuti kumasugar plantation kweamerica kwaishanda vanhu vatema. Vanhu vatema vakanga vakatorwa vakapambwa munomu, ndivo vakavaka upfumi hweamerica. Asi kusvika kuamerica kwacho vazhinji vakafira munzira, vazhinji vakafira munzira, vachipondwa, vachikandwa munyanga nemhaka yekuti vakanga vachinzi vawiki, havachagoni kurarama, chikonzero vatadza kuresista nzara. Ava vana George Floyd vakuurawa nhasi ndo mbeu yakasara pakupondwa kwekutanga, but unfortunately atadza kurarama kupondwa kwepiri.